Tikati tiri kuno kukotwa kumudzi patiri kutarira tsika dzedu nemagariro. Ndizvozvo here kana kuti takutsaudzira. Vanga vachitandadzana nesu vamanzwa mubvunzo wauya. Mambo vari kuti kana mukarega kuteerera zvinodiwa namambo munobuda. Asi tinoziva kuti wongororo netsvakiridzo inoti tinogona kuita mitemo yese imwe yekuzvitendero dzedu yemumhuri medu, asi mutemo uri pamusoro ndewenyika. Ndiwo mutemo uri pamusoro. Nekuti mutemo wenyika ndo unotiendesa kumataredzi mosva nai. Saka imi munoti kudini. Mambo vataura vakati kana muri mudunhu mangu mukasaita zvangu ndinoranga. Nekuti masimba acho iwaiva nawo. Taura kumwananga. Zvakanyanyanaka kuti zviise pasi pemadzimambo, asi tinenge tine kutenda kuti madzimambo acho akagadzwa namwari. Saka tinoenda pasi pemadzimambo. Kana vanhu vaine kugunun'una kuti mambo vane mumwe mupindiro wavakaita, vamwe vanotatanyara havateedzeri. Asi kana vanhu vachitenda kuti mambo akagadzwa namwari, chokwadi mutemo wekuti vanhu ngavazviise pasi pemadzimambo unovabata. Chechipiri ndechekuti mutemo kana uri wekwamambo unofanira kutongobata wakadaro. Nekuti kana mumba mukaita mwana anoti uyu ane yake ng'anga, uyu ane wake mutemo, haigarike ende haitongeke. Ende mutemo uripo kune vanouda nevasingaude. Mese munotomanikidzwa kuti muite, nekuti mukasaitaka inoita jakara jakara, haitongeke manje. Haitongeke. Saka munotozomanikidzwa kuti isusu tichiendawo kwatinoti ndo kwatinotenda musi wemugovera tozorora tishande. Kana mambo vakati chishanu ndo chisi, unomanikidzwa kutochiteedzera. Wakasadaro mambo anoita dumbu nekudya mbudzi. Mashoko makukuti vachiripisa vanhu, handitika ataura zvaka mufungega. Dzimwe nguva tinopikisana nechokwadi, dzimwe nguva tinopikisana nezvatinodaira, handitika. Vanodavira chitendero chataurwa chebhuku rataurwa irika, chinonzi Mwari vanonamatwa nechitendero ichocho. Mwari wacho havarari. Mwari ivavo vanoita zvavanoda. Saka unozva munhu achiti ava mambo vakapinda nekuseri apa, havana kunyatsopinda zvakanaka. Ava vakapinda nezvemukota kana kuti zvaka. Ko Mwari uya wamuri kudayira kuti havarari vanga vari kupi pachiitwa mukoto? Handitika. Saka maakupikisana nezvitendero zvenyu, handiti. Saka imi kana muchidayira kuti aripo akaiswa naMwari, tizvozvo hero jira kudini kufuka kana kuwarira. Tomboya pane vamwe changamire. Munoiona sei changamire zviri panezvi? Tikatarisa nyaya yataurwa ichitendero yekuti kana mambo apinda umambo woenda kuchechi, iwo kareko vakuru vedu vainamata wani. Nokuti kana vachipira midzimu yavo vaiti munotisvitsira kuna musika wani. Iye anombonzi musika wani wacho ndiani? Saka kana tichiziva kuti vanga vane nzira dzavainamata nadzo, nhasi uno idzodzo nzira tiri kudzishora sei? Mashoko makuku tarutaurwa namambo nai. Mambo vari kuti zvimwe chete, handiti. Munoona, kunyange tikatora ngatimbotorai zvedu zvitendero zvifanenge zvechikristu kana chechimuslimu, handitika. Makristu makristu, mamuslimu mamuslimu. Mamuslimu munoziva kuti kana nguva yavo yekunamata ikasvika, kunyange muri pandege vanotanga kubva vatopfugama. Kunyange vari papi kana vanga vari papi vanotomira kuti vachitenda, handiti. Vechikristuwo ndozvavanoita izvozvo. Saka mambo vari kuti kunamata kwakagara kuriko. Kunongozosiyana chete kuti kana muri muchechi yakati, imimi zviga zvenyu ndeizvi. Kana muri uchechi yakati, zviga zvenyu. Asi kunamata vanachangamire vari kuti pasi chigare, vanhu vaiti tisvitsirei kuna musika vanhu. Saka musika vanhu ndiMwari, handiti. Ndouya kuna changamire vari kunza. Ichokwadi dunhu rega rega rine maitirwo aro, vane chikaranga chavo chavanoita. Tikaenda kwaChikwizu vane chikaranga chavanoita. Kaenda kwanyakuchena, kwanyamukoko nachifigoronga. Dunhu rega rega, asi takanangana nechinhu chimwe chete. Kana takanangana netimu yebhora, tinenge tichitarisira kutoti tese tiri kunangana nekunogovesa, asi takabata chinhu chimwe chete. Ndichitsinhira mashoko yokuti ndanzwa mutauri ataura achiti nyaya dzekuti madzimambo vanoenda kuchechi chikaranga chinenge chasara nani. Chechi haizi reyo yokuti hanzi unenge watemerwa nyora kana kupuhwa muko unenge wekuti varomba yokunzi izvo. Kana uchinge vaenda kuchechi, kana vakuita chikaranga, wosiyana nechechi, unoita chikaranga chako wopedza, haungori nazvo.
asiva mwano vazo ndino ngora. Tozo tarisa isisu la, vanu wemadzi shondo, nemadzi mambo, tirukita competition. Wemadzi shondo veso wada kutotora chikaranga chese kuiti tiende kuchechi isisu. Tese, kufa kwa sara kusina chikaranga. Saka ndo patuku zopikisana nemadzi mambo, manji vanu wemadzi shondo. Kuti aevaka, chikaranga chino sara nani. Ndaka mbona rimwe gore, wana mjiti wakati koka shikanza, andei, tukuda unoteta mvura pa resource center, pano pa koto. Taenda kwenye takaona mama posturi ndo wari kutamba wari pa stage ni magitare. Tikatiko mvura ya kazo mbo tetuwa ni magitare. Ndini mambo chete ndakabuda imo mtikati no chikaranga ndashisi ya ndega. Nukuti tikadaro tatorumbiza we madzi shondo. Iwo nga warumbiza oshedu. Ndo saka tichiti kune mzimbo Zvinoera. Kune nzizi Zvinoera. Saka mungu munu zati vanu watina wa Mai Chisamba. Iwa wawaberekewa. Wari against ni madzi mambo ashu. Mungu ni umu anibasaraki. Wanoto shora basairuru. Anza wari kungo faira wawa. Mungokamtara uya kudaranzi, uya untondi tongere kumba kwangu manza. Saka zviripo ndezo kuti mambo wano simbisa, kutu uchida usingade palo inenge washikora mutemo, mambo wano kumwira izo chokwadi. Saka nukuti basa hilo takaripu wakuti tuku umwire hii, ukango shikora mutemo toku umwira hii. Mambo wataura naye anditi, asi nini ndiri kuti, panofanira here kunge paine kurwisana pakati petsika nemagariro nekuti tikamboenda kuchitendero chimwe chandinoziva Jesu pachitendero chechikristu vaiti zvakesari ipai kuna kesari anditika kuragidza kuti panogona kunge paine mutsauko asi tiri vanhu vamwe chete anditi kana zvazvemitero kana zvazvechi zvinotongwa kumatunhu takuya kwavari. Diye wedu waripana ndidi, vane ofisi yavo inotore megedzeka chaizo, yekuti munoziva kuti izvi ndo kwazvabva. Pane kusajgidzana here, nekuti isusu takuita kunge vanhu vasiyana kana tiri mutsika nemagariro. Tsika nemagariro dzinotimwashura here, ndikuya kwauri mukwasha wangu chidiki. Ndichiedza kuda kupindura mubvunzo wenyu kuti pane here kakusajgidzana karipo pakati. Kangange kasipo, asi kari kugadzirwa kuburikidza nemagariro atiri kuita. Tsika nemagariro muchirungu kaucha chinhu chinodzidzirwa chekuti mwana paanozvarwa anenge asina. Asi ngatiti mwana azvarwa handiti nguva yakawanda ari pachivhitivhiti ari kuona television. Handiti ka imambo makagara nemachinda enyu makagara muri kwamuri haana nguva yekuziva kuti kuna mambo vana mambo vanotiti zvakati apedza ari kuenda kuchechi musi weSaturday apedza aenda kuchechi kusvondo musi weSunday. Odzoka oya kumba aenda kuchikoro arudzidzo zvekune dzimwe nyika handiti pedzesera akuchitaura zvekune Nigeria zvezviya bozi ndo nguva yakawanda ndo zvaari kuona saka unozoona kuti tsika nemagariro izvi zvedu isisu zvehunhu wedu isisu unopesera hwarasika nenyaya yekuti nguva yakawanda ari kunge ari kuita zvevamwe zvisine nechekuita so kuti tine chibande isisu vanoziva vacho tsika dzedu kuti tiri kuisa here dzidziso kuvana vemazuvano kuti vaziye tsika dzedu nemagariro edu. Ndizvozvo ataura zvakanaka mukwacho wechidiki. Ari kutaura kuti isusu sevabereki, isusu sevatariri vevana, tiri kuvadzidzisa here. Nokuti hazvitibatsireka kushora vana, kuti vana vari kusikera vachingoona chivhitivhiti. Kunyange chivhitivhiti chine mutemoka. Ndosaka muchinzwa kuti zvaakubuda izvi hazvidi vana vane makore ari pasi pemakore akati. Kana kuti zvaakubuda izvi hazvidi vanhu vanotya vanovhunduka zvese zvine mutemo katisangane nemutsika.